ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayara shumba vatidzidzisa nekuti pogwara iri. Tinokukwazisai muri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Nhasi hatina kuuya nenhau inofadza kwete, inhau inosuwisa zvikuru. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Makadii konzo? Tinofara shumba makadii zvenyu? Aiwa, shumba iri kudzva hayo. Aiwa, zvinokudza. Siyalibingelela muli yeZimbabwe, sihlangana njalo namhlanje kolunye uhlelo lapho esihlangana khona lesenzakalo esibuhlungu kakhulu. Akukho mnandi. Tiri munzvimbo yeRushinga Chomtukutu. Ndichada nyasonzisa Chomtukutu, tingakuti dunhu ndere Rushinga, asi padyo nekunoku pane Chimhanda. Ndo nzvimbo yatiri. Ndofunga nzvimbo ino haisi itsva kwamuri. Takambouya zvakare tiri muvillage rataitaura nezvenhau yenzimu, yekumonywa kwevanhu nenzimu. Ndo area yatiri. Asi nhau yatiunza kuno zuva ranhasi ndemwanakomana akafa achipondwa ari kubasa kwaaishandira nzvimbo yemazowe. Indaba esihlanganisayo namhlanje ngekajaha owafa echaywa ngabantu lapho ayedinga khona esebenza khona la ukuthi ethole phela impilo wayesesifa ekhonali. Asithi ngati pa chitiko chakaitika ichi munotondera tiri kunzvimbo yenyanga, pane munhu akafa akuvigwa, mhepo yakabva yabata pana Sawira akutaura akanzi iwe Sawira gara wanyarara, chichauda kutaura pano uriwo wakandiponda, ichibuda iri mhepo. Zvakatoitika. Akusvikira murume aenda kuno zviripotera kwa mambo kuti ndiri kunzi ndakauraya. Kuratidza kuti zvinhu zvinoitika, zvinhu zviriko, zvinhu zvakatoitika. Akagwedza ake kuramba, asi akazopedzesera abvuma kuti hongu ndini ndakauraya. Akukhona khona muli yeZimbabwe njengokuzwa kwenu einyanga sake sakhava enye indaba umuntu wayefile njalo echayiwe njalo, uthe sefile umphefumulo wakhe wawusubamba phela kubo Sawira, ekhuluma esithi zibani ngowe phela owambulalayo. Ngabe ungomunye, ngabe uyathula ukukhuluma khonokho kwenzayo ngoba owambulalayo. Wazama phela ukuthi ephike eyale ethini, kodwa ekugcineni kwakho konke wavuma ngoba icala liqondane layo. Saka nhau iyoyo taitaura nekuda kwekuti nhau yakaitika pano yakangoda kufanana, inhau dzinodyidzana. Regedzai tikupei vemhuri kavatitsanangure kuti chii chakatora nzvimbo. Ichokwadi manini silinigeze phela abemuli esenelise ukukhuluma labo, besichasisela ukuthi kahle kahle kwahamba njani ukuze sifike lapha esikhona namhlanje. Njengansuku zonke muli yeZimbabwe siyalikhuthaza ukubana lisubscribe to YouTube channel yethu Drewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndozitadiwa kutama. Unozachita diyo. Ndinenge ndaona waku ndinonokera ndebela iri sloka. Ndinenge ndakuda kurumidza kuti ndinenge ndichitaura. Aiwa shumba munotaurisa, ndazofuma. Ndanyarara. Vatereri vanenge vachitorevesa. Ndanyarara. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba, vakatidzidzisa nezambuko racho. Ndiwo akatipa vabatsiri ava
vatipa vabatsiri tigove nedzidziso. Onzi Pinos Marera tiri kuno kuChomtukutu ndokwatinogara kuratumbura. Chiitiko chakaitika ndechekuti mukomana uyu takangonzwa takufonerwa kubva kuHarare kuti mukomana akuwara ari kuchipatara kuparire Nyatwa, asi akuwara zvakanyanyisa zvokuti kutodikana kuti mukasire kuuya kuno kuri kudikana mari yekuti atorwe not x-ray aindotorwa scan, saka kudikana mari tikabva tangoekitawo nokukurumidza chibva taendako. Tasvikako akabva anotorwa scan, saka chinhu akakuwara musoro, brain dzakakuzuka, asi zvichatora nguva kuti apone. Saka takagarako mwedzi nechidimbu akabva azoshaya, asi zvakazoonekwa atorwa forensic scan kuti brain dzake dzakuwara dzaakuita hurwa, muchest make mapapu anga akuwara, nomusoro make mamusaiti zvakanaka, ndokushaya kwaakaita. Asi vanhu ivavo vakamurova kuri kunzi pana akasungwa, vaviri vakasungwa. Akabvuma kuti chokwadi, asi kurova kwatakamuita ndini ndakatanga kurovana naye, asi vakazouya vanhu vawanda. Akabvunzwa nemapurisa kuti vanhu vacho ndivanani, akati ano unongoziva panoitika noise, panoita mob, saka handichazivi vanhu vaimurova. Ndo mamiriro akaita nyaya yacho kuti azosvika pakushaya marovero akaita. Tazonzwa kuti azovigwa pane zvakazoitika zvakare. Chakaitika ndechokuti akazohakira kuna sisi wake, akataura kuti no, ini ndakaita zvokupondwa. Akataura mazita evanhu vakamuponda, ndo zvaakazongotaura. Ini ndaitwa Pemo Tumbura, ndiri mukoma wemufi, ndichigara muno muChomtukutu muTumbura village. Chakaitika ndechekuti munin'ina wangu akapondwa, ndafadzwa, akaendeswa kuchipatara cheparire Nyatwa hospital, akagara ikoko zvemwedzi wese ariko. Saka chakaitika ndechekuti akanga akuwara musoro zvakanyanyisa, zvinova zvikapa kuti azokonzereswa kuti pfungwa dzake dziite sekunge dzinovhiringidzika, uyezve zvairatidza kuti muchipfuva make akanga akuwarawo zvakare. Asi takangotrayawo sedzinza kuti munhu akwanise kunge arapwe, asi chakazoitika ndechekuti nokunyanya kukwara kwaakaita, because munhu uyu akagara oxygen kubva paakabva mukupondwa, hapana paakazombogara asiri paoxygen. Saka zvinova zvakazokonzeresa kuti mukomana azosvika mukufa. Kufa kwaakaita takazokwanisa kunge tichizomutakurawo bhodhi yake tichiuya naye kuno kumusha. Tasvika kuno kumusha neramangwana racho mukomana takamuchengetedza. Tabva kunomuchengetedza takaita unonzi mushunje neremangwana racho. Mushunje chii? Mushunje kudzira guwa kunenge kuchiitwa kuitira kuti kuzorodza munhu mweya womufi, kuti kana akasiyawo zvakare vana, mweya unodzokawo uchitarisawo mhuri dzake. Zvadaro takapedza saizvozvo. Mangwana acho dzinza tinosarawo tiripo, vakangorarawo mumba, vasikana namai nevazukuru vasikana vese vechikadzi. Chakanesa ndechekuti pakaita muzukuru akatanga kuita sekunge akanzwa mhepo ichiuya kwaari, akati ndaona tafadzwa ari kuuya pandiri. Panguva iyo adaro akabva aputsika abva aputsikirawo pamutumbi wehanzvadzi. Hanzvadzi ye ndiye akatanga kuzopoterwa, yakutaura kuti ndini tafadzwa, ndakaurayiwa, kuchikorokodza achitsanangura zvose zvaaitwa, kurohwa kwese kwaaiita, achitaura kuti inini ndichadzoka kuenda kune vanhu vakandiponda, ndichakushungurudzai. Aitaura mazita avo. Zvadaro akangotsanangura akati, vakomana, makashandiswa kuti mundiuraye, inga ndaikudza kuti ndisiyei, asi kupondwa kwandaitwa uku kune mweya wedzinza kwangu ndowakonzeresa kuti ndiite sei ndiparere kudai. Ndichatanga ndaenda ikoko kwamuri ndozodzoka kudzinza kwangu. Saka isusu semhuri takagara tiri pamwe chete, tikati onai dambudziko rapinda pamba,
atina kuzobva tagara tikati honai baba honai ana sekuru honai hama chiitiko chikiitika chitogara here zvikanzi aiwa kumana timhanye timbotsvagawo timboona kuti chii chikiitika zvishuwo takabva tafambawo tikaenda kwatakaenda saka tikangomirirawo pano zvatakaudzwawo kuti tizogadzirisa inotenda nemashoko iwayo. Asi tichitarisa mushakabvu ndimunozana naye tingamudescribe ari munhu anga akaita sei? Aive munhu aifara zvibopoto here kana kuti was a peace loving? Aiwa anga asingafariri zvepopoto, aifarira kutamba sinuka achinwa doro rake akazvinyararira asina kana munhu wokuti kana akadini waitosvika panguva yekutosiya kuti ndakusiya kunwa doro ndakaenda kumba. Ini ndinonzi Rosta Mukazi. Ndakazomona yafoni nayo nguva dza7 o'clock manheru wachiti mwana apondwa uri musi wechitatu Julai. Saka ndadaro takazongorarawo tichitsvaga mari kwachena kuseni takabatsirwa nemukoma wake natete wacho baba wakaenda kwarara vakasvika kuona zvinhu zvakatobata stereki vakagara mwedzi nesvondo vachimupeta ndichingotaura naye pamafoni apana zvakachinja zvakazotisiya akamachengetedza tabva kunochengetedza akahakira matadzi ako achitaura kuti ndakapona pita narenati shamwari yangu Desmond anga asipo kudai anga ari ndisina kufunda asi tichitarisa kumashure tingati mumhuri kana kuti mudzinza ndiye wokutanga here kufa achipondwa kana kuti zvakamboitika kumashure? ndiye wokutanga ndinowa ndinoziva kana zvakamboitikawo ndisati ndaroora ndarame. Tine urombo muri Zimbabwe ndofunga mazvinzwira ndiyo nhau yatinayo zuva ranhasi yatanga tiinayo inonzwisa tsitsi. Inini hangu sekufunga kwangu nzou dai vese vashakabvu munhu anenge afa achipondwa anenge afa achiroiwa vachikwanisa kuwana simba sere mushakabvu wekuti anodzoka ega ozosolva maproblems ake. Handifunga kuti kune vanhu vairamba vachiita zvokupondana izvi nekuti shuma mukutorevisa tikacherechedza nhau dzatakavha sedrumas media dzevanhu vari kupondwa dzevanhu vari kufa vachiroiwa dzawandisa, zvinorwadza, zvinodzimba zvikuru. Dai zviri kuitika muZimbabwe zvakwanisawo kuitika nyika yeSouth Africa. South Africa vanhu vanouraiwa sehuku, vanhu vachipiswa nematai, munhu achingoita kunge ari kuuraya hake huku hatombokoshese. Ndofunga ndokwa zvakutoenda kozi aungapondi kuponda zvinhu zvacho zvinotorwadza. Akunzi mamuli yeZimbabwe siyafisa indaba esesibhekane lazo ezabantu abachayanayo bebulalana begwazana beloyana kubuhlungu muli yeZimbabwe. Ngabe kuyayenzakala sibili abafileyo besenelisa ukuphindisela sibili ukufa kwabo, amboni ukuthi kungabe kulabantu elizweni ababa lesibindi sokuthi bebulala umuntu kungela cala ungawonelwanga lutho uphombo uqonga kuba lesibindi sokubulala. Hatize kuti mweya watibata mweya wayi zviri kubva nekupi zviri kuenda nekupi zvokuti vanhu vaone kupondana iri solution. Dai Mwari atibatsira ipapo taregedza kupondana tararama sevana vemhuri imwe chete. Naizvozvo mhuri yeZimbabwe ndicho chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba.
yilo phela uhlelo ade siliphathelelo namuli yeZimbabwe sikhuthaza ukuthula lokuthi sixazulule indaba zethu kakahle. Elami igama nginguthathiwa Khutama uMandlovu wenu ospecial. Ngatisangane mune zvimwe zvirongo asi musakanganwe kusubscribe ku Drewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.